Sekuziva kwatinoita arume muZimbabwe. Takawirwa nedambudziko remombe dzaifa nechirwere. Izvi zvakaita kuti kunima kunetse mwaka wakapfuura. Asika, izvi hazvitadzisi murimi akangwara kuti arime achiwana goho rinodadisa chaizvo. Murimi akangwara anoshandisa murimi 24/7. Murimi 24/7 yakandibatsira zvikuru pakuvandudza goho rangu mwaka wakapera. Pandakanetseka kuti ndorima sei, ndakanzwa nezvavo pa WhatsApp ndikatirega ndimbovazama. Ndakangoisa request yangu pa application yavo. Pasina chinguva ndakabva ndafonerwa vachiti vari kundiunzira tractor negejo nedisk haro racho mufunge. Ndakaremirwa munda wangu wose nekudiska. Pakukuwa vakandibatsira nemashela. Ini ndinoti, murimi 24/7 ishamare murimi pachokwadi. Shandisa murimi 247 uvandudze goho rako. Fona pamurimi 247 panhamba idzi. Ubhuke tractor. Urimirwe nhasi chaiye.